kuti mumusha mako makayapitwa zvichivano zvokuti makafukurwa munhu ichokwadi here? Tiudze zvakaitika kuti sei wakazviita usina kuzivisa varidzi venyika. Pamusoro ini ndakaona vanhu vakauya nemafukura vanhu vekumanharo vanonzi vachinyani nemunhu akabva kushamba kwaDA. Ndakati no inini handikwanisi kuti ndikutenderei kuti muite izvi. Rega ndiende kune mukuru wangu wemasabu yaratidzwa namambo ndichireva vavo mbasha ndivanozvisvitsa kuna mambo. Ende ndozvakataura iyeyo akabva kudarweni akataura kuti no takaenda kumba kwavo mbasha vangu vakuna kudai kwamambo vafonerwa ndisinde vafonerwa nemukuru akabva kushamba akaitishetaazvishamba vataenda kumba kwavo ndizvovatarisa vasati vafonerwa vataenda kumba kwavo patakashaya vatazofonerwa nadisi chairperson vahombe vakataura kuti vayakutitori tiri kuno kuchikoro ndopatikati kunoku kuti vataenda uko vatati vahombe ndobva vatai tofanira kutanga tasvika pasadza date tasvika kweko kusadza date tichiwa takasvika nevanhu vaiva kushamba nevekudharo nehama dzemunhu waifuko ini handina kubvunzwa mubvunzo ivo ndovaibvunzwa nemhondoro sadza date ini hapana changu chandikataura ndobva vapedza mhondoro ndobva mhondoro ndobva yati ndaupai baba vangu vachienda noomerera kumusha uko izvi vatakapiwa baba vaya vanonzi vachagwa mari vangu vari munhu ndobva vasvika kwekweyo ndobva vatsanangurira chi vanhu aumbasha kundikukuivanga ini hapana changu chandikataura ndobva vaitaurwa vati ndobva vaudza uyu akanga achitungamirira kudaro mudzimu wabata yange iri mitatu vakadzi vaviri nemurume mwana ini handikatokumiwa vataona mudzimu wevhomanya wakananga kwanga kune guva rere kuzosvika vhorara ndobvanzaiwa kwachori itai zvamauto tikwanise kuita sei baba womunhu kudaro karanda chirombo ndobva auya mubvanzi tanga kuita sei kukaza guva iri rakatoguva pakutanga rakambova kune vanhu kushamba vakanga vatumwa naDA ende pavakauya havana kuya kwandii vakangosvika nokuenda bati paguva riya vakavaka kana kuna mambo havana kuuya vamambo vakanga varivo vamukunga ava ndakanga mambo vaigara kwatiku kwavo ndovakanga vari panguva iyo tivatazouya kunoku ndizovazvokonzi guva riya rakavaka guva iri rakagara raikungopendwa every panongoitwa kuhirose kwachuru vaingoya vachiita searamuzani vaingoita zvinhu zvavatongoi vopedza nevanhu musanga inde tozomonowa guva rakaita sesepanhu vakopfuurana kuchenda taikuona rakaita serakapera ndomazirani watinaka tanzwa mubvunzo tanzwa kutaka kuti wakaenda kunoona wakatsvaga mukuru wemasabu anonge akamirira mambo ndokuti ndo kana mavashaya tokatadzoka asi tichibva kwatikabvao ndakaona vapo vanga vapo vapo ndovakakupa itendere kuti icherai mufukure munhu inini zvangu ndandakangoteerera havana kupa inini kuti ndivati kana kuti ivo vachinyanya kuvabvunza kuti ndakakuti icherai handina kubudisa mumwe okurisa vakushaya vasati vaenda vakaendeka vari pakesi tanga tichiti tombodai imini masviki echokwadi makaziva kuti inini ndiri pasi pemukuru anova sabhuti mukuru kwamasabhuti ndobva maisa nyaya yenyu handitika makavapaka mavapava ine mukuru kuti makasarenda ndo vakanga vakutamba kwavo iyoyo ndizvo inini ndakasarenda kwavari sezvo ndo pa17 masabhuti okuwatikwana ndo vakapindurwa namabhuti vatenda musangano wacho pazvouteni vachodza vakanga varipa vaikatosungura vakataura katai kwenini ndinomhanya kuangati ambe iwo ndoenda kana kuna iwo ndisvitsira kana mama tinotenda saka imi mupenyu makanga magezi vamwe akatopedza baba umbasha murime svikai pedyo ka kutsanangura kuita sabhuku jena kukunzwa
wangu Vakusanangura kuti aiwa ndakageza maoko ndakazvisa kune mumiriri wamambo. Ichokwadi here? Ichokwadi zvinezvi takazviona zvatova pakati zvakutoitwa. Umatona zvatoitwa Saka hatina marambiro ataita. Vakandipa mari yekuti munotikumbirirawo kuna mambo kuti tafukura munhu munyika mavo. Zvimazviro kwazvo tikati mari yamandipa $10 inoda katsamba kuti tizive kuti ndimaanani mabva kupi. Zvimazviro kwazvo ndakazoya nemari yemambo ndikasvika ndikapita kuti ndozvaitika kwazvihuri. Saka nhasi tarikunzira kuti mhosva kudzokera imuri kwaneka fukura. Handitoziva. Munhu wandotongoziva ipapo akamirira akatumwa nestate ndiye anonzi Chinyana. Ukutoti kana kumufonera namba dzake ndinadzo. Vandoziva muisa anditoziva. Bozi mukutare munhu Baba ndikaupasha marakuzeya nazo. Handitombozi. Sabhuku ndiye akanyora phone number wakasiya sa. Akataura kuti panoita maproblem mundifonera kana ndine mukana but so far akaenda kumashimufukura. Inini namadini kusanganzana nawo mangwana imimi nemapiro mazwi yavo imimi ndinoziva kuti ndini ndakaiswa jinda ramambo rimirira kunzvira iko. Makavataurira here izvi kuti muno mudunhu tina mambo vaifanira kutanga vanga vaziva izvi tisati tazoita izvi kuitira kuti tigoziva tisingazopikisana namambo mudunhu rake. Ndakavataurira izvi ndobva vatoti vakatiwa tingamboenda kwamambo kuti takutoita zvakaita. Thank you. Ndiyo kuti ivo vakazoshandisa chisimba chavo Izvozvo. $10 yange ichi. Yange yokusuma mambo kuti tachera munyika mavo. Wakatochekwa. Ndienda murandira. Kusaziva kuti yanga inoita murandira. Saka wakachera munhu wakatotaura mumwe. Wafarasara Vakapfuchira. akasara zina chii. Ndomuzwa kuti zvekufuchira zvabasa. Kuti guva romunyika mumadziwa mitongo izvo akatochekana namunhu. Ndo panonyanya vanozokutaura kuti vakazovhara matakaiwa vakabvisa munhu warikachiwa kamuniswa munhu uvhariwa. Sakatongerwa ari panamba 38 pamasoja vafunwa vari mumandaveni atochiritoripo mapepa akasatamba kwapresident. Aiwa izvo zvetukuzivo kuti mutemo kana akandina kubviswa but kwamadziva kuno kwamamwe madziva mukataza nawo kuno mutemo yakwene yekuti kana munhu abviswa imomo chii chinoitika kuburikidza nemimi sabhuku makaiswa namambo ndimi ziso ravanhu vaikoko makaiswa namamwe madziva kuti muone zvikuitika ikoko. Saka izvo zviziva kuti muguva hamuna munhu akatoenda nyama akanzi anga ari hana zvamhosva but kuti sofa hamuna munhu guva guva rakashama. Maoni andaina kuti chiitika ichi according nezvavachifungidzira sabhuku pavo vakachena nekuti sabhuku vakaripota kuna mumiriri wamambo. Ine mumiriri wamambo akasvika reshoko kuna Changamire one kuti ava vanhu ava ndo vaakudiwa nekuti ndisabhuku ndimina makavagamuchira vakapinda vakaita basa. Vanoda kuti vazvipindurire vega kuti nzira dzavakashandisa dzacho ndedzipi nekuti vakapinda munyika maamadziva vakafukura guva rakasara rakashama. Igwa rakashama kai ratoda kuziva kuti mutsika dzacho zvakambomira sei. Saka imimi ndimi makagamuchira vaenzi ndotaska yamakupuhwa panapa nedare kuti mutsvage vanhu vaya vakayamusha menyu vakaita zvavakaita. Uchenjeri hunoti kana nyange makaona vanhu vanoneka kusvikirai munofanira kuva nemadetails akakwana nekuti mangwana zvinhu zvinaya zvinobvunzana zvinobvunza imimi. Handimazvona zvakuteera isabhuku ndaisina kuteera imimi hataigona kuona kuti imimi ndimuri pedyo nevanhu vacho. Saka tinoteera imimi kuti mugone kuti pachina zvizere kana tava nazvo kureva kuti imimi muchava witness zuva racho nekuti mati makatowana guva rapakati iyo kana vakauya vanotakaudza vanhu ava kuti pago ahead zvichava kuti pamwe mhosva muchaidzoserwa zvakare. Asi kana kuti muri kuti zvataurwa panapa makati vakupai mari dzavakakupai makazowana guva rapakati hamuna kuvambirana kai makati makazowana guva rapakati uchena Guva rakachekwa chako
achirwa mapo mutemo wavo wakasaura iwo ine adakwanisa kuwadzivisa uyo ushamba akatumwa ndiye akataura kuti tatumwa kunzi ndinofunga saka takana ndakabvunza tikati ko mambo setina kuya kuna mambo twenza ai kumukuru wemasabhuku aripi ndikati varipi vatikamusikidzwa namambo ndipo tikadhraivha motikari yavo yegavenment vataenda kwakumpasha patasvika mupasha vasviko ndobva vazofonerwa kuti nadisiti yapesa vafonera zva namumbasha ndikuita sei ndikuuya ipapo izini nadzisipo futi pamba nandaenda kunogonana naye tazodzoka manje pandikati vamumbasha yakanaka vamumbasha vanhu vaya nechinangwe zvakadai ndozvitaura munhu uye ndobva azopindura iye mukuru wavo uyo kwatiye achinyora mapepa ake ndikazoti avamumbasha ndopakati ndiri kuenda nemuromo pamberi pachangamiri hazviiti zvinoda kama minutes mutinyororoka maminutes kapa nditakura nezvemandipa zvidonosvisa kuna changamiri ndozoitika chete mvunzo vatatibvunza usina basa newe vakuda varidza chakafukura kuti ukupoterwa uku ukuya kunofukura munhu kwavamwena vamuka useniseni ndobva watomboronga kuti chinhu chakagara chatorongwa kuti kune zvinhu zvakapotera kana kuti kune guva rakufukura rakomuniti kurati panga pane nguva yekuti vanofanira kuvanagadzira yekuti pane nguva yekuti vanofanira vanoziviswa nesene voziviswa saka izvo hazvigagona kupindwa zvichazopindwa nechina nuvanga vakapoterwa vacho nevakaronga zvo zvacho saka ivo ndochekudza kune china kune vanhu kuti mambo madziva vada kutaura navo ndine nhamba idzi dzachinyanidzwa vakandisiri vane ofisi yakunaka pamusoro ivasaka unoona kuti tiri kutaura nokuti ivo pakutanga kokuya mutundu wavo uchivanokachiirinda madziva vakasvitsa mashoko pana mambo ndizvo saka zvichirevera futi nanhasi ipapo pakuitwa kwezviitiko izvozvo zvinofanira kunge pane zita ramambo rinotenderwa pakuna kuti pakufungwa kuti pane mazwi anotaura ndizvo ave varidzi vedu ndizvo saka izvozvo zvese manje tachitarisa samambo vachitarisa afanika zvakaitwa kurevera kuti nanhasi zvakangosiyiwa zvakadaro kanozvigadzirisa ndiani ini pandanzwa kuti wambotaura sabhuku kuti ana matemai ndo vakanaomberera ana matemai akaomberera vachiti ndanani ini vakaomberera andinotibatsiroka vanhu vachiuya vakati vauda kuenda kwaazvidhari nesvikiro vaenda kwasadza dete kwekwe kwasadza dete uku ndiko kwavakapiwa munhu kunzi imimi kana masvika uku kwamuri kuenda uyu ndiye achanoita basa rekuemberera ikoko munhu wacho atibuda panze anga ari munhu ndiye akauya akaemberera ayo mimi ndati shoko rakauya apa mushandi kawati munhu anenge akamusizana isienda kuna mama maakandiyazvisvisa zvokunaka kuna mama ozokatika kuti hazviemesi unofuma kukwanandasasa kuaaaota kuna mama panyaya yetendurazi matinakapiwa sinzi isvike kuna changamiri uchiti ndee ivo vaivakura vakafukura mambo mukuru wavo ndiye akati patendurazi ndisvike kuna mambo uchikumbira kuti aya uchafukura munhu menzi ndikati munokombe hamungokundipa mutendurazi kutienda nayo munofanira kutonyora kuti ziri ndimaanani mabva kupi chambofamba sei kanenge kahistory kuva vanyora pasi kuti ndava nazvo zvese ndasvikana kumusana aitirengei ndokupaiwo yekufana inini ndinanyamudo tiri kuchesa mwana aichera kuva toilet masanganidzana nezvaakafungidzira pana pano hapana kumira musha ubva waenda kwamama nyaya iyoyo kana yakatonzi $10 muchipihwa imini zvisati zvasvika pamama
vakatokanganisika nekuda kuti vakaita chinhu chavo sokuti ivo vakataura kuti endai munosima mambo kuti tafukura munhu vatofukura nechikara andimborupa imimi mushu cheto kungoti vanga vatokanganisa bhozi muri kutiwo makazosvika zvaakutoitwa uye zvinobva manzi $10 ndosaka makuona zvaakudzoka kwamuri manje tichitarisa kamhosva iri kuuya pakuti ava vakashandiswa nevanhu vakauya vakavawandira asi uchapupu vaedza kutoburisa kuti noisusu tikaita vatete panoda madzimambo ivo ndokuisawo masimba yavo sevanhu vakanga vakanangana nezvavakanangana nazvo asi tichitarisa tiri kutoona kuti sezvo vanhu ava vakasiyirwa madresses telefone number unadzoka imimi vakazvimakuziva kuisa chakanaka kuti no neyangu ndoda kuti ite zvati kuuya kwavo nezvese zvakamuisa namresi tiri kuona kuti iyi nyaya yakatoitwa kare nevanhu right sambumbasha sambumbonijeni sorry nokusaziva bhozi ukatungamirwa nemunhu asingazivi nguva usiwe fundaditi hamuna mhosva asida kumuzivi manga ene futi ukadzipakata zvine kuti vanzichiridze chidzikidza chandoda kuedza kutaura nepana paini kutaura ndikamirira chivanhu chekwamadziro ndikuzodziwa kwamadziro kunzwisana ndi vanhu vakapinda mdunhu wakwamadziwa uri sabhuku kwamadziwa pasi peusho kumadziwa unofanira kuita chivanhu chinodino kwamadziwa kunzwisana saka nyaya yekuda kuti muite pane masabhuku mese muri tu mubatsira nemunhu akauya kuita chiti ichocho kwenu dunhu rokwenu moyo naye ndokachengamira tombotaura nyaya yacho handiziva kupa mhosva asi kusaziva ndokukapinda mamunhu kana kuruka kusvika panzvimbo ndokuenda kuti micheitisi kutadza kumisa vanhu vaida kuita zvavakaita mukumadziva saka ndiri kungoti zivai chivanhu chekumadziva muzodzidzisa vanhu kuvheti kwenyu kushudunhu kumadziva noita sei noda izvi bhozi garwe hariji chekupambana asi chaya neonga inoita inogamishira kunzwisana chiziva kuti isusu vana madziva hatitore mudzidzisi vanhu vatora mari dzavo asi udzokera pachivanhu chokudiwa nevanhu vamadziva tifambidzane zvakanaka makamonyora chivanhu chokwedu nesu chakumonyorirai futi ndatenda wakozibwera wenyu nditanga ndaona kufunza kuzifuna yake inonetsa kana ndatomufuna akadaira 4-5 next year tofunisuwa 5 tiri kuvada panapa ndipo pane nyaya dzacho kwanzi vakuya kuita kuchekwa nini Tuapa, tanto, unoenda unoenda kungochekwa nini